Daito danana netoti. Daito danana netoti. Daito danana netoti. Aito bemazimai. Bese banamuona ichikora muzura. Tukune gemens. I farira diringi ne madonans. Aita parafita. Aita manyane ngirozi. Angari munzu wemweya. Aibatwa nemweya. Baby, akandi wachisa. Akandi nyunyura. Akandi rova tenno. Chikusara ndichi nyura kunge poti. Akandi batira muna mato. We kutendi dana nena. Akasota nduwe. Kundi fambira mativi mana kutendi salamba nena. Harimwe mwesa mchikwa machake. Chora izwenye kusorora. Pane chingwe.